Taura chizinya kuma. Akauya kudarika musi wa 28 ane mari dzaakatora dzevanhu vepanyautara inonzi fast forward. Saka takawiririra dare rakatonga richiti nhasi ndipanofanira kutanga kuuya nemari yekubhadhara kuti wefast forward vanga vachitambira mari yavo. Yauya here mari mari ndaitsvaga madhizi akanditira mashoma kutsvaga mari kuti madzidza dzakawandisa dzakutaurwa dare yakapana ndakwara last time dare ndasangana mari kuti dare yacho nemupurisa wacho kuti ndatoya chii nayo nhasi saka kwacho zvazvifamba zvakanaka basi mari yavo neprison ndokubhadhara but waifana ndipa ndikakumbirawo kuti wandipochi kuti mundipo dare ndipo nguva yekuti ndobhadhara ccc udzikawani mari iyoyo. Mari iyoyo yakazoita hai zvokuita madhire kuti hataingokweretesa nhangu ife hana kutora mari yakatowanda iri ukawani iyoyo kudaro. Mari iyoyo yaitorereiti tokanda mari todini. Saka gurupu rakazoti mari yakuwanda paya paya wani aukumanidzwa kuti ndingakwereta vanhu vangasauye kuvanze munhu une mari utori nayo inenge iringobereka iri murwako mako. Saka still hati matonga akuti adarira ndinoda kuti zvingoti izvi makatongwa zvinhu izvozvo. wauya here wegrupu sorry vanhu vegrupu vana kuuya Aripo. asi pane chandida kutaura ndini ndakanosunga muromo mambo ndinokumbira kuti vanhu vanamura mambo sanyangu arege kutesta mambo. Handifari kuti vanhu vanotesta mambo kuti kana mukatimo tinosunga munhu murume wengu arege kutesta because mari amaundi yamari arikutaura panapa nezvamakamutonga musi wamamutonga makati ndikuda mari chi mari yese nezvautaura haasi kukwanisa kutaura because muri mari usenzo mamachines atori nawo akatenga nemari yeku iyeyi muri mari ako ndichisvika patosvika azwa nemari yedu nhasi takatombomutera musenda dzikatese kwanditi akati ndiri kusenda mari yedare mari yemupurisa mangwanacho akatoita ustabhoni anokwanisa kusenda ndobvunza clerk of court akazvitaura saka tushana vanhu vane ustabhoni ende akatanga kuramba from headman svito kuwapa mari yavo yaakatonga handifuti akatoibhadhara basi akwanisa kuzonoti dare ramambo usanyama ndiro nondirembe ndo matauro andingangoite semasedhira ndakamuita maona andikuita vanhu vada kukutestai mambo kuti mambo munoti kudii izvo warutairwa wane mwana mafanisi anosanisa kuti vari kuisa ibata saka uri kutoda kubhadhara ini inobhadhara ndaiti vakandipa mukana kuti pamwe totsvaga mari iyoyo nibhoti vakati ndimamachines handifuni pane machine arikuona basi mao masearch claim basi mamachine anonzi kuti ndakatogara kudhara ndichingowashandisa waya machine yanogona kubvunza kuti ndeipi machine wakuona basi mao mune magetsi here mune chii ndichatsvaga pashoma ndiona napo ini mari yendinai panapa makanyora ari kuti vari kubhadhara musi wakati musi wa30 makabvumirana nazvo here kuti musi wa30 musi wakati makarege ndikumbira dare musi wacho kuti ichatoda ndinokupa mukana kuti andinofunga ini ndakada ndichitaura kanditaura kuti zvakafamba seka handagona kupona mukana kana munoona ndakagara nguva refu apo ndine pepa randisaura risaina ndikazobuda panze apo ndofunga ndazobvunza purisa nditi iyi tsamba inonesa kuisaina because mari iyi haidi haioneki kawani bai zvikanzi unozodini unauzonguva unofana ngoyaonechi ine mari muchidini saka ndikuuya ndatoita hangu mari nandine panapa ndifirira mari yanayo because yakaitwandiwa kuti kudara kuti nasina kubhadhara purisa nasina kubhadhara futi ndiyo dzimwe mari dzinoenda pada dambura takataura neyoka last dare rapfuura tikawirirana niyebai takawirirana dare rapfuura tikawirirana kuti unofanira kuuya nemari yevanhu wobhadhara waridzi wacho wawakatorera mari dzaunosiri kudzora mari idzi dziri kupinda vamwe sekuenda vakomana munodzitora asi kuzobhadhara hakuzoiti
nguva yamunei matarirana shamwari ndiri kuda chikwereti, ukauya kwandiri ndiri kudawo chikwereti kunini, ini ndokubvunza uri kutora chikwereti kuda mari, wotaura ndiri kuda $100. Alright, unoiwana zvarini kuti undidzorere mari yangu isabereke isaite interest, wobva wati after 1 week inoenda uya nayo 1 week i2 months. Mari yainenge ichiita sei? Ichiseparata, kubereka hafu unyatsonzwisa. Saka iwewe kana wakaziva kuti ndakatora chikwereti zveshuwa choma 2 months dzangu dziri kure, ende ndatora mari ndichifungidzira kuti ndichaiona zuva randikukarira kuti ndiione. Ndifunga kuti ndinoisvikira manya usvike pane munhu watorera mari pachine nguva, kuine 5 days mo pamberi pako. Shamwari kana ndapapa ndakanyorerana newe pasi ndichiti mari yako ndichaiona musi wakati, asi ndakundikana ndipomo days. Handiti uya agara akuziva kuti ndaifungidzira kuti mari yangu ndichaiona musi wa13, aiwa ndakuziona musi wa30. Augara akuziva ndikuti waenda kokumbira muchibirirana, kwete ungogara handina basa nazvo. Inoramba ichibereka iyi, ndokunge akabereka tikabvunza ngomana yanga yamari iwe achikuzwa here. Click of kuti uerenge was the amount. Click of Urikuzwa kubereka kwainoita nepandikutaura kuti watora mari 782 inzwa 782 US, watora mari kasika. Jei rangu randandi kuti 1 month ndichauya nemari haina kuzokwana varume, nditutsireyo. Muri boko muchiwirirana muri vangani, muri vairi, saka wakazvitadza. Inoramba ichibereka, izvo zvicharamba ichibereka. Wauya naye here kubhadhara hapera. Aiwa, tiri kubvunza kuti wauya naye here, uchataura wapedza kutaura mhinduro yandikutaura. Ndauya nayo mari parane $50 endani kwacho ndapawo kumana wao ndakanyora idare ndasina kubhadhara inoprisa ndasina kubhadhara mari ndafuna kuona izvi ndio mari ndinayo ndabhadhara kumana wao ni $50 ndenda ndimwe mari ndasana ndiyara kubvunza kwadumbo kwatakabvawo tofunga sama unoya $50 ndida kuenda kunoya anoitambira here $50 kana iwe wakazvitarisa ka700 anoibata here $50 mambo kushayo asi mambo ndinoda kumbira taura wesi pa 700 yakaenda mukwana yenyu ini mari yangu chachayunzi mari yangu yekudare yegroup kuti 550 transport hayo yakangonyorwa ikangoerengwa makangoti home asina nhambozi yangu kuti mari yakaikwa sei uzi varume vavo vakauya kunoku ini handina kupiwa someone madays acho ndiyo mari transport dzakaiswa mheno dziri ma100 chakuti idzo ini ndichonga kuti mari ini handina kuna someone asi ndirunzi kwanzi ndakavafambisa kuya kunoku chikafu whatever ndizo mari dzemukona dzisva mari yangu inini yaikuda yemukando 500 iyo 550 700 chakuti izo ndipo pawanzi chikafu chavo chawakadya famba kwakaitawo ini ndisina kudini but ini handina kuramba kuyakuda nekuti handasina someone saka wauya ndakazouya here nayo 500 hanapa saka ndinodana ndikutaura kuti ini nyaya yakuti inotaura tichiti kana wakazvitarisa hako wega wakazvitarisa kubva patakataura dare musi wa20 kozviya nhasi ndi13 utikakutaurira wakati isinge pakati apa waona mukana wamhanya kutaurana nevanhu kuti varume mari yenyuka izvi zhandina mukana ndimirei kwemadays akati ndefunga ndaiuya pamura ndisitiwa pawakati mari wakati ngaiuye kuno saka kana kutaura nawo wacho mapacho aiwa kotaurirana tete yochiziva kuti wawataurira mari yako uchauya nayo kuno yopinda mudare umu totora mari topa uyu munhu
mari yake yakakwana unoenda kumutaura samana izosvika uko kani uona nyaya iripo ndeyekuti mari handina baizo ndiri kumhanya saka ndiri kukumbirawo kune mwana mopana mazuva nguva handimaona saka zvese wakatadza kuzviziva kuti aiwa inini mari yekuti ndiendo ndabhadhara mari yedare mari yemapurisa right saka uyu munhu ana mari yakati aiwedya chimiro wakadari mari yako ndipewo mwedzi ndimbomhanye ndiunganidze watadza kumutaurira saka mauya dare zvarinoita samwana ndoda wedza kukutsanangura handidi kupoterera baenda handidi kunyepera apa ukanzwa chinonzi dare idare rinongori chitsanangurwa zvokuti iwe wega unotonzwisa handina kutukwa handina kupomerwa mhosva asi mhosva iri kwandiri muridzi wayo ndii ndakatadza kuziva dai ndakagona kuziva zvandiri handisina kusvika pazvii ndekutiwo zviri kunzi pa700 ikazodarika ipapo yoramba ichidii ine interest mari yekukwereta wanga ine interest inonzi pa$10 yega yega panobviswa mari nditaure pa$10 yega yega panobviswa mari varume musatambe neupenyu muchita asi yasunga iwowega haina kusunga gurupu kapa saka ndokumbira kutsanangura hangu zvizere kuti papa anogona kutsanangura hangu inini zvataingoita izvozvo takatanga majanuary kusvika madecember nditi saka pamari apa inini ndakatombobvisa imwe mari ndikobvisa imwe mari ndikaromana inini pakazovharwa kupera kwegore kwakazoitika ingaa ndisiripo handina kuziva kuti mari makadini makazodziveka sei pandakobvisa mari dzandinadzo dzachipapo ndikati ndandauza kuti ndiwekero mabhuku tinasokuona kuti grupu ranga riri test takatotanga panyowani test then ndambobvisa mari kakabhuku chazokuratidza ndabvisa mari ganekubvisa katatu bhuku ri handinga ari 1 ndikati ndinokuzobvisa mari yakawandisa ndisikati mabhuku aita ofana kuekengerana because zvetaingoita kuti ini ndikakweta mari nhasi todzorera tokwereta futi tokanda umwe munhu akarovha mari inodini anopiwa punishment kuti warovha kana iri pondo yoiswa ipapo anenge angonyangadza unongosvika mari iyo inodini kuita hana vamwe vake vegrupu racho ari ega grupu vanofanira kugara pa tichinzwa kuti vanogona iri kupupurira zvamuri kutaura daimiti muringotera ime mungotaura chete chakamira ndotarisira kuti murume uyu kana ari kuvanhu vakataura manyepo ngavasungise wagare bhenja hati vakamusungisa ngavati chimi tinovasunga vagare bhenji because akabvumirana akasaina pepa kuna clerk of court kuti ane mari yaona changamire inini mabhuku atinawo atakaita madhipoti tine mabhuku 3 saka ndakati papayana apo ndakambozombominda kubhadhara kana pangatipozera mabhuku ai mabhuku atinawo takatenga tese mabhuku aya mabhuku takatengesa toda kuonawo kuti zvisiri kuti ndizveri make bwezi handisipo pakazoeka inini ndasina kuya handizvo ona jangani ndikubvunza iwe kutendera zveri kuti wakakwereta mari kuku mari munosaikwereta mari chokwadi mari yakakwereta wakakwereta mari mari dzaizobereka pakuzowekwa mari yawakakwereta kutsanangura wakakwereta mari ndofunga ndakakwereta iri 100 chakuti then 100 chakuti waiti uchidzorera ka unogwa kuti kana ndikudai imwe wodzorera wotora futi chii ndotaita izvo zvandisika tobva mwedzi 3 yekuda kupedzisira vanhu vakumangonzi vanhu vamanga kuchiramba kukwetera mari vatitosipina semari apo tataura kuenda mari dzavadini takuwanda vanhu zvaitirwa mubasa mangu zvine izvozvo saka vanhu toda kudzorera mari ndagwatire mari vanhu havachauya chairman daidza vanhu itachi vanhu fasta waitione wachati kuditi kuita mari saka kuti unaone mari unekuti $100 papasina vanhu vanokwereta inodzoka futi newe wacho inonzi iwe idini peracho unonge wakanda futi musi wacho iwoyo inenge iri ngori yako ichibereka futi iri mumaoko mako saka iwe waita zvese saka ndinoda kuti pakuzovekera manje ndinosa kuzoona mabhuku kuti grupu rese bcause mari yaizodivhaidwa totipera kwegore ratiri fana tiri 12
because wanaenda sokupinda mgrupu wangu wangori 10 amene umwe akaberekwa nasikazipa saka meza hizo tikamani vanhu vese mari dzedu dzese dzaita mari tawekerana tese dzakaita dzemapanchment dzakadai so se patadi ndipo ndakandoti ndida kudini ndida kuona kuti saka yakuzonzi chi yakaikwa ndisiripo pakuti panata kuti pandakazoti mire kubhadhara kuti mandida kuona kuti mari inogona tauri hayo inogona kadini iyo ndiyakanyorwa nechakati ndizo ndikati but yetransport awa nekufamba kwavo kwawaita sandire waizwa uya neinterest kuya kwawaita wakuchageimberi saka uri kubvuma kukwereta wakakwera bvuma kuti wakakwera ndiwo mari yaurikupesei ndiyo kubhadhara here iyo mari yekubhadhara ndinobhadhara asi nhasi handina mari nechoma mari nechoma wakamboti tora gurupu riya zvataurwa namambo paya kuti atinoda kuti muitesei kuti onai varume tinotoda weza mubhedha wangu nekicheni uniti yangu ndiri kumirira kuti itengeswe kana pane ari kuida pagurupu ipapa ndokupai hangu tokazurirana di wakambowaedza wero pamusoro changamiro gurupu iri nyaya yatinotaura ndeya 2024 mukaona takazosvika nyaya yekumatare makuru kuno takamupa gore refu tichiwedza kutaura naye achiti chabhadhara next month ndeya 2026 saka mukazoona takazoitsvitsa nyaya kuno takapedza gore rese tibva tamutadza tikaenda kwahedman akaita zvaakaita dai hedman ari kwaikutsanangura zvamaitira zvakaita tibva tanoona kuti no inyaya yatidini bai bete nyaya ende kupi ende kumusoro hapana gurupu rinonotende rinonzi ndaandakabatirwa ndiri pakona zvinhu zvese zvaikagura zvakanaka zvaanoziva iye paari ipapa maita vasoreda iyi chokwadi ava ndivakagadzira gurupu ndakapindawo mugurupu handiti izvo vari kutaura zvakakauka chokwadi nhanda ndisiripopa ini ndakada hangu kuti mabhuku aya ndinoda kuona zvemambotaura inu kuti hanzi mugurupu makamboti ndakambotaura kuti mari idzi nogona kuitawo madhiri ndanga ndambotaura nomwe mukomana mandipa akati ndoda chipura mubhedhi tikutaura izvozvo nawe manzamada wandiwandisai vandati kavuchakuchi saka apa ndakazomira kuti gore rizi kuti endei iri kaita ndipo nakwasanipanzwa mabhuku ndakuda kungoona mabhuku bedzi ndinda kungoona chi mabhuku ndipo ndambomira kumira kwandakaita indauti chi bhuzi apa ndambobhadhara mari idzi vati bhuzi anikokuratidza kana papa vanyorwa mari dzanandibvisa anambopaona kuti chi kanyorwa papi ndakatitsvaka nebhuku saka ipa ndakanazombomira kumira kwandakaita ndokuti action izongodi uyu bazi uyu kwa bvunzei muri moti pangasikuona mabhuku angarukanda mukando here kana usiona mabhuku asikuenda nokanda mukando wamwe mukando takamira tangotagore wani tangomira mukando wacho zvinomirwa negrupu ndiyo uri kuziva mashandire waita ayo iyanzwa handiti vanonga zvataurwa apa wanyatsozvingisa atidii murume uyu paataura nezvako kuti kubva gore rinoti rimuna 2026 kubva apo pese apa wakapuhwa gore uchitadza kugadzirisa zvinhu zvako ndakangokanda changamira pandakazomira kukanda ndipo ipa ndikutaura ipapa ndakuda kumanisha kupanza mabhuku chakupanza mabhuku saka wakamira ndikona mabhuku acho asipangidzwa mari ndinongobvisa mari ndichabvisa nemari yandisikuziva apa changamira saka ndakati mari mabhuku charongwa ndipo ndandambomira ipapo ndakamira ndipo ndakazoedzwa nachi ndipo ndakazodedzwa kwai paedman ndikavati inini mabhuku chii ndipo ndandazizicheni saka utaura kuti wairekodha kumhepo vasina bhuku ari kumabhuku ndiona andiri kukumbira bedzi ari kumabhuku wairekodha wakaenda here kuda kuona mabhuku ndiwo acho kaanda andiri kukumbira ane nyaya yekuti svike kuno wakakurambira here saka pana chinombonesa pachangambira ndikaona ndofunga nyaya iri clear pana chinombokwadza pakati chinonetsa saka nharo yako iri pavi zvaungotitsanangura because uyu murume ari kunyatsokutsanangura kubva 2024 kusvika izvo 25
26 uno gore ravakapuwa usingagoni kudzorera handozogutsikana mane mari rabvisa $44 rekutanga ndobvabvisa $20. That was all. Haana imwe $4 plus 20 tomoendera kubasa kwake muchikukura. He was busy kurowa baba muzvipikiri zvake. Isigina yekuti zvamunotaura hazvina basa nani. Chapedza inini pakunze kwaitwa mari watine mari yandinoziva i550 mbomire kupindura i550 pagore rese asina kubhadhara mari yacho. Iri kutaura kuti pagore rese haana kubhadhara mari yacho achitsvagire mari kuti haana kutsvaga. Ava ichienda kumatara kwaheadman ikatadzikana ava vakazoti zvita ndotiende kupi iende kwamambo ibva yakuno kwamambo yava kwamambo aibva ane mari yavo noti kana vachikanda panobviswa mari yakati yavataura pachikanda nobvisa vanga vachibvisa mari vachitoziva kuti iye zvino ane mari yakati iye zvino ane mari yakati pa550 ari kuiziva paimwe mari yacho yaibviswa nevanhu vaifamba vachiita sei yabva yasvika kuma700 chii yabva yasvika kuma700 something. Saka ipapa isita kutoona kuti mari yakunobvisa iwewe yakunozo 550 plus yaifambisa nevanhu zvavaiita yabva yasvika kuma700 something. Aita vanga vachibhadhara vanga vasingakuitiri zvese manje vanga vasingabhadhari pagore rese. Saka vari kukusunga wakuya mudarira mambo rino vakuti iwewe ndoza 550 imwe yese yari kuti yedhira handiizivi unoiziva. Saka pamusoro usati wapedza saka bhadha kwakaita uione 550 yakunoziva kaiwe yakwati unoziva yakunoziva kuti ii 550 yakwati unoziva iwewe. Saka pagore rese watadza kuibhadhara sei pa550 utazokupa mudiri mwe mari yanga isingabereki iri mari yacho kurangaramira gore rachipera takati wabata wachuda kuenda negroup wakabva wati wamhene wakasara kana wakuzofuma rimwe group isati angomira zvakadii zvakadai 550 yako iyo ndakabvata una headman but nini chini pai mazuva akati ndibva ndabhadhara mari yachiyo zvandopera sina kuya kuno wakabva wandoenda mukoma muchadi wabhadhara group ngekuti kana wakakwereta ukabuda une chikwereti chausokavha vanhu inoramba ichibereka mutengo watinotoziva. Inini mukaramba chai ndiruziva 500 inini 500 yenyu munoshanda iri kubereka mari tidzoserai mari yavo yakakwana 7 yauri kutauridzai musarambebvu wondio mutembe group hamuna kuwirirana here pamusi wekutanga wacho pamusati sajanyanoka kutongwa inyasha ndizvo mambo akatopedza kutonga mukaisa masignature pajudgment papi pano chatosara yakomanda yekuzi tiuye kuzonotora mishini iyo yokupi kumba kwemusheri because makutoda kunetsa mambo imu makabvuma kuno mukatosaina mukati ndinozviziva zvezvo izvi muri kuya kutambudza mamboti aiwa makuda kutangidza futi nyaya makapedza handi makaitonga iri nyaya ikatosainwa panda mukasaina mega tikatoudza imimi tikatobuda panza mukati mukoma ndichabhadhara mari chikamu nechikamu ndikatokuti jangano kana wagona uya nemari yawo inayo ndizvoka usiko kuti mambo ndawana apa hafu handizvika wapedza wozotsvaga imwe yacho ukati okay mukoma saka nhasi waudzoka futi kumasoro kodiwa ana udzoka bena ingodatsuta kuti mari ndambowana ndava nemari yekudaisiwa daisiwa izvo mari ndasara nayo ndine 50 dollars ndifuna ndogara ngoisapa papatara nasina kubhadhara ba plus chi mpurisa nasina kubhadhara ba ndizvo mari ndambotaka ndizvo ndafana kumbowana izvo ndine 50 dollars munhu wakasainira naye ndimambo ndizvo akakuti mari enda unotsvaga mari iwe wangorosarindira mambo ndawana mari yakati izvo mapurisa izvo iexternal yako iyi waifana kutaura mambo ndauya nemari yakati ndizvo ndoyandaona kwete kutaura ndezvekwako nditsvake ndakatsvaga ndikakwanisa kuona $100 ndaona $100 ndabva ndati nditange kudare kwenyu tizina ndisina kuisa ndaona $50 asi pari zvino ndasara $50 asi pasondo riri kuuya kana mazuva matatu ari kuuya nendaona imwe $100 yokwana 150 saka ndakadzautsanango pamupacho mwana wachina vanhu vanokubatsira mupacho unoona kati nini sanana kuti ndapaa nemari yadaiso ino $50 yaisara muhomwe kuti ndazvinofana kuisa pachi ndivadaake kuti mugrupu hausi kukwanapa handisi kuona yavanga unokwana mugrupu ndomuka maitaurirana senhengo iwe gurupu racho wari pano sangano uri kuedza mubheti uri kuedza maodro uri kuedza makichen
cheya zvose kukweza handidzika ini ndofunga musi wandatanga kutaura newe panapa ndakati kana uri muwezi zvisakunesi unoweza zvinhu zvako zvoungana wodaidza gurupu rako warume mari pekuibata handina asi ndiri kuti zvinhu izvi zvandaweza zvirapa izvi chitengesai zvinokwanirana nemari 700 chakuti icho neicho ndikuita mari yakati icho neicho ndikuita mari yakati icho wariwo wari kutoramba ava takazvikuwa zvinhu takaramba zvakashaya mutengesi zvakashaya munhu anotenga asi zvinhu takapuwa dzangano ungadai usina nyaya tiri kutoti kana makapuwazvo chisheyana iko segurupu handizi takazvitaura muno but hauna kuzvirizena nini anofanira kuzvinzwisa vakomana kana kutsanangura muzi wacho kusaka kuperera munyaya yake munhu ukaperera munyaya yako chekubvuma wabate nyaya yekubva waipedzisa tikatotsanangura tananonoseya basa unoita mbedi matebho macheya chichi unoisa apa zvinhu zvako wodaidza gurupu rako varume huyai ndine mari yenyu mari yakati ichi ndiri kuti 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 mari yakati wobva wanoti ndisitinoze zvinhu zvangu zvakwana mari yacho varume mazvionaka chitorai zvinhu zvinoende kotengesa zvibvawo kwandiri ava vangadai varuti akatipa jangato zvakashaya vakatenga tiri kwati imhosva yanyu endaiwo motaurirana kugurupu kwenyu tauriranai jangano wakapedza akapedza jangano urira wakatopedza asi wakatwera kutendera but takazvitaura munomu jangano tinotaura dzimwe pfungwa dzinenge dzadhonza tumbwa pfungwa dzako hadzizosenzi dzinotacha hauzonzwisisi padare kutaura zvanzikwa apa panzi kudikwa ndinozopapindura sei takaipedza kudhara nyaya saka uri kuda here kwawagadzira zvinhu zvavo kana kuti uri kuda kutogadzira mari utengese uri wouya nemari yacho muno semataurire takaita changamirire zvese nanasina kurambamo kuti iwe kana wachida izvozvo futi kana ine kutsvaga mari kwacho zvese zvingoti eswakumbobhadha kwako kana izvozvo zviri nyore kwandiri kutengesa kwacho bhozi kana kutengesa kwacho inini pambacho ndikati 2 weeks bhozi ndinogona kugadzira futi chinhapo chotinongokuona bhaya madhesi anoo ndakakupayo futi akakoniwa futi ndimwe futi mhosva pamusoro pazvo ngatiwape unowanaiza kuti ndakupai chinhu ichi iwe wega wotengesa wega pamwe kugurupu mavo mune anochida nai kunyeka irosi ndizvozvo havana kurambataurira wati kana utipa isu tega chinhu chachowoya namboedza kupedza nekichevarume huyai kwete chinhu 1 kana kuti 2 zvinokwanisana ne700 chakuti kana iri 750 720 zvinhu izvi zvandagadzira izvarume zvinokwanisa mari yamuda 700 iwo kana wakutengesa ne$4 waitengesa ne$2 waitengesa ne$3 kwakuda kwawo hazvisi zvako zvabva mumaoko ako jangana takazvitaura munhu but nhasi aiwa nyatsokuteerera zvinotaurwa wozvibatisisa kuti kwanzi chekutanga ndoita sei ndozopedzisira ndaapapa ungadai varume wasiruswera uyo wariwo vari kutora kuti shuwa jangana akatipa zvinhu asi tiri kushaya bhaya tovataurira kuti imhosva yenyu kana mada kugovana muchiendesa kudzimba dzenyu zvazvenyizvo wasiri kumbouya ndekuti izvozvika voramba vachifamba apedza kana akwira bhazi achiuya kuno imari yaachada kana atenga bhodhoro rekokora i50 cents yaachada iri kubva kwauri jangana nzwisisa
ipapo nyatsokupanzwisisa ende nyatsokupastadha unyatsokuona kuti shuwaka inini kuti zvinhu zvangu zvifambeka ndandiite zvinovhurika zvisarambe zvichingondiberekera kosti inoramba ichikura kuti uzobvumane nazo kosti yangu yakwira sei wakutaurwa bhero racho baba takakwira tiri 4 ndikazodzoka tikazokwira nda 3 tikazodzoka ndakazofamba nda 1 yacho imari yakati plus chikafu zvinokuremera mwana wamai ngatinzwisane tichiwirirana zvandiri kuita ndoda kuenda zviri mugwara mubva maita inga tataura kana zvinhu zvisiri kusvika panguva yazvo mhanya nguva ichipo pachine 1 week varume ndimirire ndisi kumbotsvaga mapuranga handisi kuyaona asi ndinofunga ndaane zvinhu 4 zviri kuko panapa nemapurisa vakomana ndagadzirira zvinhu zvapo mapurisa uya vonzika mapurisa shuwa ere ziya ziya chiri kuita mari ichi mari yaka koichi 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 mari yaka zvichinyorwa weka imoni woweka yobva yabuda 750 yabuda mari 750 zvinhu zvenyu zvarume mazviona apedza changano handitika ehunde torai zvinhu zvenyu bvisai mushopu mangu iwe hauchavabvumidzisari ba bvisai mushopu mangu zvibude tsvakai kwekuisa uko kana kudzisiya kunze zvako iyo amene ndapedza nini watosununguka mwana wamai usadaro ingatabva kudhara tichingotaura kuti vakomana ndwisana ende wiriranai kuwirirana ndokunodikana batanai kana muite sei bati panyaya ndo pamunofanirwa kunge muri vanhu vanowirirana shamwari apa ndakanganisa ngatidari orit apa ndakanganisa ngatidari muwirirana hatingasweri tichitaura nenyaya yako changa ndadziraona zvinhu zvavo mapurisa ari paya wadaidza vakomana zvinhu zvavo ndagadzira kwete zvinhu zviri zvaunoona kuti 700 zvinokwana uyai vakomana zvinhu zvangu izvi ndoda kuti vakomana wodaidzwawo varume uyai zvinhu zvataurwa najanga ndeizvi munozvitengesera mega ichanzi mari yakati ichanzi mari yakati ichanzi mari yakati ichanzi mari yakati ndizvo here ehunde wotakura zvinhu wapedza changa baba manzwa hatisi kuda kuswera unetsana muri wagarisana meso munobva kumwe chete mese kwana pakapera tiri vagarisana saita tifane kudinisana mataniro zvakadai kuti aita advantage of that I don't know aiwa uibazi nganzvise kugurupu uye ukanzwisisa kugurupu wavekuregerera rozi pane madhira atiti aikuramba tichifambamo ivavo kuti atiuye kuno ukadayava kunzi paya pasina kutaura kuti tinenge chuya kunogwa saka ndashamukana kuti ndowataura kuti mana ndine mari yakati nekuti vamwe ngoti chi saka ndangoti ngandikudini nekuti tirikuti pakugadzira zvinhu izvi ndinogona kugadzira zvimwe zvinhu pamwe pacho panogona kujumaka mari ndichigona kuti ivo vacho ndogona hangu wapaere koko because kufamba kuti uya kunogwa ndikwanisa zvematransportation vachikanzurapo panogona kuti gadzirwa zvimwe zvinhu zvacho tongoita zvekuti zvidini zvidambuka nzwisisa ndati kutaura kwandaita apa wanyatsokunzwa ndati iwewe unogadzira zvinhu zvako hauchadaidzawa vavegrupu renyu wagadzira zvinhu zvako zvaungana unofona mapurisa angu ari pano foni muri kwera vakomana right zvinhu zviya zviya zvakataurwa namambo musi uyaka kuno kundapedza saka ndakukumbiraiwo uyai muzvione before tizodaidzei wanhu wangu wandaitamba nawo society wodzika wakomana wasvika nananotauya mushomo ndezvipi ichi mari yakati ichi mari yakati wachinyora zvakwana ereni zvakosida 750 chivadaidzai mapurisa ari varume echiuyai zvinhu zvenyu izvi ndo vachazvitengesera
toda kutakura kuenda kotengesera nyanga, toda kutakura kuenda kotengesera Harare, toda kutakura kuenda kotengesera kwa Mutare, kwakuda kwani kwao wanga kwete kupanana muri tu hazviiti. Ngekuti ukavamba wakadzoka mangwana kunoita jangano uye akazotipa zvinhu zvakafa, tinoramba tiinewe. Saka tine chida kuti neava muyananisane, mugare sevagarisana. Handitiwanga izvozvo ndo zvaungatoite chete wana wasaramba waifamba, nekuti izvozvi kana akwira bhazi $5 kubva uko kusvika panapa achada chikafu $5 chaachada ya$10 inenge iri kuenda futi papi ipo paya. Ini ndikafamba nebhazi kubva naMarusara ndotoziva kuti chikafu changu chiri kubva ipapo, inoramba ichingobereka. Apa tiri kuedza kuti tikugadzirise ukama hwako nehama dzako, mubatane. Handiwambisa kana wambisa right ndofunga ndizvo $50 tati isusu kuda kuipa amana ndizvo unoda here kutambira hafu $50 sebook down zviri kwauri izwa kuchema kuri kuita jana makagarisana isusu hatinoda kuparadzisa atinofanira kuva $50 musaputapa then uweka imwe yacho ichiuya. Aiwa zvakwari ndiani kuziva negrupu ravo semunhu ataura nditese tiripo ngabvise 50 yacho yocalculate yonzi yasara yacho imari chaunonopira kuti mari yabuda imari yake iyo yadzoka kwaorita mapedzisanyika todaurora zvinofamba unomwe wakatomirira wadokumanidzana Sleep